Mhuri yeZimbabwe. Aiwa, pane statement rinotaurwa naJob Sikhala achangobuda muprison. Statement ranyatsokuratidza kuti Job Sikhala akamira papi, position yake mupolitics. Aiwa, asinyatsokuratidza kuti iye ari kufevha ZANU-PF, asinyatsobuda pachena mhuri yeZimbabwe. Notangu nhake asina kuona kuti ataura kuti kudii kana asina kumbofunga maafter effects ezvaari kutaura, asi mhuri yeZimbabwe chokwadi chazobuda. Sati andira mberi ndokukurudzira kuti wasubscribe, wolike, wotina on the bell icon. Tambochiona maupdates andokupa pano paZim News Live. Nokuti mhuri yeZimbabwe zvinhu izvi zvakabva zvinyatsokuita immediate. Amen, imi munozviona sei? Kuti vanotoshamisa vachingosiya bato reTCC, vachingobva paTCC vachingoti ndakuwithdraw ndaresigna. Job Sikhala achibva atobuda. Achingopedza kubuda, toona Job Sikhala anouya achitaura mashoko anogona akasina kumbonzvera kuti zvaari kutaura izvi ari kufunga kuti kudii kana kuti anga afunga kuti anga asina. Asi mashoko aya ZANU-PF nemashoko aya iri kufara kuti TSHABANGU vazoiwana. TSHABANGU vakuzoitonga, vakuzotora opposition yese, nokuti munhau munobuda muchinzi Job Sikhala akati in an interview with the journalist in Harare on Wednesday, Sikhala said he's unhappy that he was abandoned by TSHABANGU colleagues until he got support from Job Sikhala Solidarity Movement led by Obet Masarori. Aiwa mhuri yeZimbabwe, aya ndo mashoko anoitwa naJob Sikhala achiti aiwa vanhu TSHABANGU havana kana kumbo offer nyangwe any cent kana any kind yavakaya vachimupa achiri muusungwa, uye vakatozobetserwa neizi family nemafriends ake maallies, asi vanhu veTSHABANGU hapana kana mumwe chete akakontributa. Saka mhuri yeZimbabwe zvatongobuda pachena kuti Job Sikhala position yake akamira papi, zvatongobuda kuti aiwa Job Sikhala ari kutoenda kuside trip. Saka mhuri yeZimbabwe chimbotiudzai mafungiro enyu, munoti kudii pamusoro pemashoko yakataurwa naJob Sikhala? Pinda mukombe section medu. Aiwa, musangana kusubscribe, kulike, kuchira on the bell icon. Tombochiona maupdates andokupa pano paZim News Live.